vamuno muZimbabwe. Neshoko rabambo vangu. Rugare? Neshoko rabambo vangu. Vakatiparadzanisa. Nembepo. Neshoko rabambo vangu. Paiye wakaticherera kuti vatsvene. Naye wakacherwa kuti vave vatsvene. Vakabva pana bambo vangu. Rugare? Vakomana vaviri vamuno muZimbabwe muno vabate basa. Ndomakazomuka Samere naAndreas ava madhachi. Pagumunya. Uyu uri papa. Rugare? Vachipinde jaji. Vazoona kunaka kwezioni. Pana David naMakamba. Ndokubva voenda ucho. Svike kuya vosongana nomufundisi Engnas Rikanyani. Yes. Rugare? Yes. Wakanga vamboita mufundisi waElias Mashango. Ndokuzobuda wobata naEdward Leon wokuBotswana. Rugare? Edward Leon woti yangonzi Zion Apostolic Faith Mission. Yedi yangonzi Zion Apostolic Church. Ye wakazowedzera faith kuti zvisiyane. Kuzokuparadhanisa. Asi vana vedu. Ndio votendesa Samuel. Ndio votendesa Andreas. Rugare? Amen. 1924. Samuel wotuya. Variko vomutuma. Kuna vakomana vaviri. David naMakamba. Hauna experience iwe. Wakati 1923 kuzoka 1924 January. Hapana experience. Inda unobatana navo udzidziswe zvevhangeri pacha. Tukiye paMakamba. Haikona pamujicha. Pana papanyika napamusoro apo. Pane ngoma apo. Ndati kwata atinde kunomwa. Wakuite singa. Uya wakuite singa. Vaiti mukoma nomunhu ndizvo vaita. Vakafambe mukoma nomunhu. David ndiye waya mukoma. Makamba waya munhu namazero avo. Rugare? Amen. Koma tatumirwa vakoma navo. Patakasiye Jona. Vakazouya tabhuku. Tivadzidzisa kuti afana. Hatitomuvakisa. Akuuya panapa. Pamunoti pai pamutarama. Vakuvakisa chigara pano chiparidza pano. Baba David havana kutoziva. Vakati iwe Johani chinda naHamoni. Vakundovakisa. Unovakisa mukunda unovakisa unovaka. Rugare? Nakutende kupa bhebha ke. Heno yangu kuti vanhu vadzokere Joni kunopa maripoti. Tine shoko rabambo vamwe. Baba David vanga vachibve toshoka. Nyamashi. Vakati munhu. Takabata. Ndauzo. Samuel akati ndoindamu. Wanga ngwani gore ndati 25. Ndinda udidoudza. Purene paRikanyani. Samuel ndokusara. Makamba nenhume dzakanga abata vadzipuwa na David. Wakenda paElias. Takabata zvikati. Ni wangu fundisi wandina nomusiva David. Waita sisa kuya asi it is. Rugare? Amen. Zoka munopanda. Andreas wakazva 1930. Siona chitakashira muZimbabwe. Razara. Masiono mugidhi, orova city, orova Gaza, razara. Rugare? Amen. Unoona bambo vakwe wega ndiani. Vakomana vashanyi vako kana vatatu vako. Unoti nabambo vangu ndiani. Bambo vacho ndiElias. Umwe wavo wokomborerwa. Wakanisa mabati ake. Evhangeri zvichiende mberi. Nhasi toti ndiri mukomana. Rugare? Amen. Torwa ndiani kwako.
nditari nditondekere ndiboni ndiundiudze bambo vako ndiani ndibatika mukoma mutorwa ndiani famba ndiani ndiani ndaikubatira madzimai anoziva mutorwa ndiani hapana ndibatika vaya nokuti murume wakatichenuka wakatiti kuti tiye vatsvene nesu pamwe chete takaitwa vatsvene mukati mezita rake takangobva pamwe pana baba vako nokuti verenga Komasoro pakoma. Ndosaka Jesu. Yesu asikabonyari kuti ava ihama dzangu idzi. Saka Jesu asikabonyari kuti idza kana uchiziva kuti mukadzi wako unototeka kunyira. Ndokutoteka chairo unokudzai kuti uchairo. Unofonera utofona. Rugani. Amen. Ukama wataka kuwa na mazibabu. Teka baba na bambo baba. Vanhu vanoshika wagondino kudenga. Nokubata zvisikabatiki. Bata zvoupenyu. Paina izvozvo Mwari amboti Jesu amunyadzisa kuti ihama dzavo. Ihama dzavo. 14 verse. Komasoro 14 verse. Naizvozvo nokuda kwokuti vana vangu vana imi vana vangu vane muviri neropa. vane muviri neropa. Jesu pachake wakaita saivo wakavawo neropa rimwe chete. wakavawo neropa rakafanana neresu Nomuviri mumwe chete. nomuviri wakaita seweduwo Yesu. kuti kudii Kuitira kuti nekufa kwaakaita pamuchinji agoparadza muchinda worufu uya namasimba orufu una masimba orufu Satani. Saka ufa uchasimba petiki wakozwa nokuda Jesu nokuti iye wakatichena wakatiita vatsvene nesu takachenerwa naye takabva pana baba vako. Saka iye haambonyadzisi kuti ati ihama dzangu idzi. Rugare. Munoona chikaranga chakadzika kana chisingazikanwi pabarika vanhu vanoita vatorwa paukama hwavo. Haikona kuti baba varoro mukadzi wechipiri wetatu vana vamai guru kana kuti mukadzi mukuru voti kuna madzimai akauya mai nini ndimai unofukejira na bambo vako ndimai mukadzi wabambo vako ndimai. Rugare. Asi varoorwa panhu pamwe ndo vanoti mai guru mai nini vana vakabereka vose madzimai ose vavo ndimai. Kana matozobvunzwa wanga uripo ndandiro mai vapi mai vadoko mai vakuru ndimai nokuti ropa riri mumwana uyo neropa riri mwana uyo rakabva pamunhu umwe uyu. Mai marongano zvakafanira kuti Jesu Kristu aruramiswe aite muponesi wenyika ino kubudikira nekupinda mumatambudziko kuti vana vose venyika ino vanogamuchira kunamata nyasha nokuda Jesu vawane upenyu. Takazviwaniswa navarume avo, takaitiswa vatsvene navarume avo. Isaiah takanga takarashika umwe nomwe nenzira kuti tisaziko kuita Isaiah chapter 53. Paiwo maronda avo akatipo rugare takaponeswa nokurwadziwa kwake chikozititi. Vakafamba zvakanaka vakanga vakatsunga vasina
zvakaita nyore zvakakura. Rugare? Saka kukura ndinokurudzira shoko kukura pamakereke. Kukura kana ukasaziva unoti wakakura izvanoku makereke isu. Rugare? Kana usingazvizivi izvi hausati wakura pachikereke isu uchimona mudomo. Ukaone blue woti kutorwa, ukaone white woti kutorwa, ugere kukura